zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzekutendera mastreets. Mambo ndini wati munoreva nhema ndiri kuuya nawo by fire by thunder by force by yekera. Asi regai ndawo kuti mavhidhiyo andanzwa mambo ndini haana kuti asitare munhu ndotangira ipapo. Haana kuti asitare munhu. Asi wataura kuti hanzi ina angada kudirwini zvokwadi mungada kuwana munhu une fesi yakadai here kuti so kaizazvanzineki yembudzi here hanzineki yechi tikati akurehwa bandiani manje. I am lost maona, I am so lost. Saka ndisi kuti ndiani akacherehwa kunzi fesi yakadai kuti v. Has it come to this? Has it gone to that level? I don't know. Saka kuda kuti mambo ndini vachonika ndi handinzwarwo manje. Saka manje kana tasangana mambo ndini handinzwarwo, assumption yangu munhu wamwari Java uya uyu wotiwo iwe ndinokuti kobo ina ndikuryi. Saka pachanakidza paindaneti pachanakidza utongoti vakomana matotanga tu data redu richapera gore rino vedu we isi we don't know. Asi mambo ndina anotaura one day ndatozvozva kuti mambo ndina anotaura inonzi nyobvo ndo anotaura iyoyo zvake vataura vari mukati memotokari yavo vachivhura musoro pemota. Zvina kushata mambo ndina don't even know kuti vanogara kuZimbabwe vanogara kuSouth Africa. I'm not so sure but aiwa vakanda mamisuzu vakanda zvake iwo ungachikandirwa chanzi kuti ndiani. Indi ndazongofunga kuti pamwe ndivo asi iva havana kutaura mambo ndini wacho nekuti vari kureva zita ravo chero rekuzvagwanana handizi kuti ronzanira mambo ndini. Asi tichiri ipapo zvakare ndisingazozivi kuti vanga vachiresponda kuposti yanyogwa nemunhu wamwari Java here. Vakagara zvavo vakabhara 4 vakati ndogeza ... ivo mambo ndini ndobva vati zvakaoma zvokwadi ndobva vaenda kunorespondawo asi vazopinzwa mazita ezvimwe zvinhu zvekuti zvaita sei nhai mambo ndini paposti yacho iyoyo yavanga vachikanda kunzi kugeza kungeikera. Zvinazvo mhaka tikati inga tiri kudzidza kumastreets vanhu vari kuita sei vachiudzana. Mambo ndini ndokundonyora vakaisa caption yavo vakamira kwavanga variko. Handisi kuti ndokupi kwavanga vari uku kunyika ipi asi handisi kuti muZimbabwe zvavo vanga variwo nemonaki ravo. Zvikanzi nhito dzese dzinogeza cause qondido inoda kanhu smart and don't use vanhu vevanhu simple. Mambo ndina mambo ndini kuhindava nekuti munhu wakanda zvikanzi nevamwe varume vakuru so why muchidero. Zvikanzi ndiweka unotengesa mahebs enhito dzacho dzavakutaura. Zvikanzi nevamwe vanoda kupinda nemwoyo vanenge vanorwadziwa vangova vachiti zvikada handizivi pamwe vangatangozadza kuti no wangu iwewo munhu wamwari Java ina ndipo kuti ndinogona kukukandira all the missiles zvangu takachikora kunoka. I don't know like I said havana kuti asitare munhu kuda kuti vanga vachikandirana how I don't know. Zvikanzi nevamwewo zvakare siyai mukomana zvichanaka Java haapererwe ndiko kubasa kwake ikoko uku kwawatanga uku ndo kubasa kwani kwomunhu wamwari Java mwoyo. Zvikategarirei pasi musati nevamwewo zvakare avo. Tochidzokera pakuti zvakare uyu munhu wamwari Java kati ndogeza ndatopedza so asi utongwada kuudza uyu kuti haugezere kana kuti wangada kutoseka I don't know kuti ndasingazivi kuti vanhu vanga vanenge vachitokandira zvimabhegedhiya zvokuti indogeza iwoke. Zvikanzi nevamwe zvakare paandaposti continue kugeza and enjoy your life we live once God bless. Vamwewo zvakare the show is on fire. Why is drawing iri kumadziroko zvakanyanyisa always report the twabam anotipa mafaro nguva dzose. So zvoshota vanhu vane godo kana zvinogeza siya something's anything nevamwewo zvakare kugeza outdoor. Like I said I don't know kuti do yakauya nekupi kugeza outdoor naka outdoor muchena outdoor benga outdoor heta outdoor henbe outdoor hasi zvakatanga nani izvozvo. Zvikanzava kushamba munoshamba ini munhu wamwari zvikanzi tintaurira patamirira service nevamwewo zvanamwe indadzoka zvakare hamufitwi nehembe mukuru wangu tarisai mbinga dzemashuwa nezvipfeko idzo ndivamwe we don't know.
vamwe ndokuti zvakare you took over from Butitonga Moyo ndomwe waigeza sikamboitika zvakangonaka tozvitenda izvozvo. Typical example of ningi vamwe vakwata majudgment. Who am I to judge someone kuti uyu munhu waMwari weshwa kana kuti uyu munhu waMwari wenhema? I am a nobody. Mapisarema hashtag masimpisa. Munhu waMwari Jehovha ukatarisisa macomments evanotuka vakadzi vakavengerwa kuva bosi vasingade chahaulawo ana baba ekerana nazvingira handisi kuti angada kuti chii zvakare kuti hazvina kushata zvivanhangwe saka ndobva vamisira billboard kuti saka kana uchigeza saka tizivi zvikanzi munozora zvakare mafuta ekusvukisa it's a Sunday shouldn't you be in church? Vamwe how do they know? Havasiwo mavhiniya and vhiniya achona vanenge vachiita kudande kundu nekuti uyu munhu waMwari vakanga vachibuda vari kumhiri kwemakungo vachitaura kuti kune chinhu chinovapa chinoti vakapinda mukati machoni chinoti chibudisa chiutsi kana wabuda chiutsi momo kuda wobuda ziya kana wabuda ziya wobuda kuda chivhura mapose and missiles anenge ari papa kana wabva imomo kunogara mune chimwe chinenge chidheka chinenge chimamotodzi chii chidheka ichocho chakangoita zvacho chinenge chiri pakati perumu woenda imomo kuda wondozvinyika zvakare afuta vapopedzwa nezvinhu izvozvo wobva imomo woenda wabva musitimo imomo woenda kunogara muchidheka chiri zvakangonaka ilife apa vanenge vachiona view kuna ndo zvinoita kuti ganda ravo rinake we don't know tinge tatapwiri zvikanzi nevamwe we love your neck here in Malawi we wish to mwoyo yakanzi toda kuibikira Jesus is Lord. Vamwe ndokuti ndiye wachari kuzvita mbinga here uyu tigare tapedza naye. Vamwe vakati kugeza chiiko vamwe vari kuzviamba zvakare zvikati hatiziwo chitaura chimbondiudza kasi kerani this guy is very childish. I don't know why vadiro kuti hanzi ati very childish. Zvikanzi I'm sorry to Abamo. Kinimbi is going no more social squabbles. We used to enjoy a lot. I wish a next Kinimbi must be born to challenge men of the smart. Nevamoa. Vamwe wakati background yekudisturba enge chidisturba enge ine magitari saka handizoziviwo. Asi vamwe ndo zvavanganyanya kutaura zvavo kupi kumacomments ndikati zvina kushata isinenge chingodzidza kuti tichiinda handiti. Zvikanzi mambondini vari kuda kusaiza zhiavha hazviperi mushi. Vamwe vadirawo all is vanity. Zvakana mumwe munhu waMwari passion huyai kuinbox kwangu da kutaura tikati kakaoma munhu waMwari wachifamba achienda kuinbox kune kuchinakidza kuva kumainbox kwachoni. Vamwe kati anenge mashura nhasi kukurota usiku hwese zvokwadi here mashura chaiwo. Zvakana vamwe takurota tichikupai mari zvikanzi basa rezvokugeza zvakanangwe saka akawo manje chakuita yekera suni ndikati hazvina kushata haisi secret unogeza ndobva uyu mambondini wazoita achitaura zvake zvaataura wataura vanhu vakati kumacomments amambondini zvikanzi ndaseka hangu hanzi kafesi kanenge kembudzi kakaita diamond so here ndo diamond yange chirwa diamond platinum apazi kuti angachira vana kanzi ndikavhudzi kanenge kakadai so apa pamanje dambudziko raita mambondini havana kutaura zita remunhu zvosaka zvavasina kutaura zita remunhu handisi kuti vanga vachidirecta this message to who exactly because a lot of people vanenge vane mafesi akadai a lot of people vanenge vachigerwawo mashepi pamwe achidai akadai saka handinyazoziva kuti anga vangachiri vanhu havana kutaura zita ndikutora zita remunhuwo vanhu vanga vaita maassumptions kumacomments. Zvikanzi vanhu vanonakidza ava zvikanzi kikimbudzi heramana so accurate vamwe wavo vedwe. Zvikanzi neuyu makupisa javaka handizina diro comment section ndiyo adiro mumwe ndokuti describe to him your mahwane yata kuti nditize pano uchamwewo una mumwe akufamba akuti taitamba tese ngwarira hanzi kana washai kwanzi unongodzaitamba tese don't know idzi dzinongotaurisawo kuda kuzikamwa nekuda kwane kwamunhu waMwari Jehovha. Zvikanzi vari kurasika rasta ava munhu waari kupisana naye haasi kumuziva
kana Passion akaita mbiri kana wani ingwane munhu wamwari Passion akaita mbiri naButi Nimbi 1 saka square vari kutsvaga mbiri vaonewo ndoranidza uri kutengesa wanzi gavakava. Vamwe ndokuti lo ndatoramba makuseni kuti tichaswera pano but hameno manhu iri kuti ticharara here zvikanzi mbudzi here fire zvikanzi vanhu vakuru dzinenge pwerekera adzise zvikanzi nevamwe we are sure kuti Madam Boss is caught in between because vanosapota munhu wamwari apo vachisapota zvakare imimi kwese variko saka ushauri pamwe vachasapota kuti I don't know nandimuzivi ini munhu ndakutotanga kutonyatsa kunzwa kuti what does he do iyoyo hebhau ndo yandanzwe hebhau tikati hazvina kushata kana namwe hanzi fesi yakaita sei munhu akutaurwa apa ndikumuziva izvi hazvipere mushe mambo wari kupisa ava vanhu vatotanga kuda kupedza madhata edu ivo vachitamba vese uyu anopedza uyu nevamwe wavo mambo ndimi muri kupisa hashtag fire brigade hazvina kushata zvikanzi naPassion aita mwana mudiki zvikanzi vambozi ngavandobata bhavhuka ava kana varivo vachawa kupi kuda zvandijamba ichi hanzi Membwe guys tichiri pamorning period vedu vechimbomirai kudero sit down iwe ndomira naye zvikanzi kasi ndomunyumbinga in town here nevamwe wavo vamwe zvikanzi ko ivo vakazonzvenga vachiti handsome yemari zvikanzi at least taane nezvekuonawo manje kana zvina kushata zvonakidza kumastreets uku zvikanzi naDJ Tamuka uyu anitozi kuti DJ Tamuka anga akupinda ake papi DJ Tamuka vaipindira zvavo vakati pane vese ini chandoziva hangu ini naDJ yava ndechekuti munhu pavaviri ava Mambo Ndini is the only one akambondipinza sendi muhomwe mango ini personal I think wada mango ini personal ndapedza DJ Tamuka avo zvina kushata tinenge tichiona chidzidza mukufamba kutenderera chakubata zvakare pachikamchinotera I don't know kuti where is this drama going to take us now because Mambo Ndini vanozviti handinzwawo ndo zvandatoona kuti vanoti no by fire by thunder I go come for you, you go talk to me, I go throw to you, I go spray you, I go filter you, uye achitiwo I go nyenyenye you, I go nyanganya you kana mukati sikuti zvekufamba sei ipapo saka tichange tichinakirwa zvedu idi Mambo Ndini vanotaura zvavanoda asika vazivi tatosonyatsoona kuti